nyaya yenyu ndei? Takavashandira vanotipapira. Makavashandira havana kukubhadharai? Vamakashandira ndevapi? Avaraba. Mai muri wamunonzani ndakashandira munonzani Anonzi Fortunate Mudaku. Ani? Fortunate. Awesome. Kuzinetani? Mudaku. Mjanja. Mudaku. Idilwa apa idilwani here. Makavashandira basa rei? Ichabika sadza. Eni yabika sadza. You are mama. Mai vabikira sadza. Pakandini. Vane mari dzini? Ndakashanda 1 month umwe mwedzi wechi2 wasati wakatsopera. Ndati vane mari dzini? Mari Yangu 120. Munzani? Eni. Ani? Eni yaswali. Chidhino changu chine mere vamuranga. Enda kupuwa kushama. Avana kutambidzika baba. Ini yazwala vatune mari nawo? 120. 120 kumwe. Anonzani? Caroline Scandino. Ani? Caroline Scandino. Kandini? Shop. Mamuri mushop boutique. Ndatikire nani? Sikantiwa. Mari? Takavashandira 2 months. Ndati mari? Imari yenyu yeri kudiwa utaiwe 120. Maiora mari pamwedzi. Umwe wacho? 80 wakashanda 2 months. Umwe mwedzi hauna kuonyatsa. Unozopera? Tanadzo. Ha? Tanadzo. Taura zvatinonzwa. Tanadzo. ani sene Swami. Makambopinda mudare muri mega mukasaona madiki vatapiwe nawo. zvese kuita zvakamuti Saka nendo asikana wangu ava. Uyakuta nakatiwa mari? And Makambovabvunza here muri mega? Vakati chii? Akati handina mari andinokupai. Vakati havana mari? Yavanovapa. Hatina mari andinokupai. Vakatoramba kukupai mari? Aimbomba. Amai. Vasikana munovaziva here? Ndinovaziva. Mukunzwa zvavari kutaura? Ndinoziva. Hakuna mutemo kuti munhu nyange ukave bhuru rakaita sei. Ini vangu vashandi vari muno amo dhotori mambo zvishoma zvake zvaanofanira kuwana izvozvo anototora. Imimi simba ramuda kushandisira vana vevamwe kuti ashanda kwamuri momuti handina mari yekukupa. Isimba ripi iroro kana vakakushandirai? Inini mari yemadzima 1 month ndakavapa. Vauya musi wa30 August patanga takawirirana kuti ndichavapa mari yavo month end nekuti basa vakasiya musi wa18 August. Vasiya basa musi wa18 August ndakabvunza uyu kuti mwanangu kuti hauchada basa. Ndiye akatanga kutaura kuti handichada basa. Ndikamubvunza kuti hauchada basa mwedzi wako wapera. Akati mwedzi wangu wapera. Ndakati nhasi date ndiani? Yanga ari 18. mune mapepa acho here zvavauya muno kudaiso ekurairidza makabhadhara? Hazvisizvo kwatiri pane witness. ngavatsanangure. Avo vana vari kutaura nyaya yemamwedzi avo avakashanda. Ivo vari kutaura zvokuti mari dzema1 month ndakavapa. Ivo vachitaura zvokuti ndakashanda mwedzi ukapera havana kubhadhara. Ndobva vashanda kusvika pamwedzi pakati usina towapera havana kubhadhara. Handiti kureva kuti kana vachiti 1 month vakavabhadhara kureva kuti vane ma-half months havasina kudii kubhadhara. Ndozvamuri kutsanangura. Saka pataichida kunzwisisana ndepekuti amai neni ava vari pakati avo ndo vakatanga kuuya. Musi watakakomuniketa navo uyu ndiye akavatsvaka nobva kumusha kumwe chete.
dheti ravakakomuniketa naro riri mumufoni mavo mumusi wakasumuka vachibvunzwa kuti maapake yanga musi wa5 June handitika vachizosvika panzvimbo mufunga nguva wamusi wa6 inzwai amai imamai inzwai ukaona munhu uchishandirwa nevamwe vana uri munhu ari kugona kutobatsira community yedu handiti kushanda nevanhu vaviri vatatu uchivapa mari zvakakosha kwatiri seumambo chatiri kuda ndechekuti kana vanhu taakuparadzana handiti ngatiparadzanei zvakanaka mune mari dzavo dzamunoziva vasikana vari pano vari mudare motaura kuti ndine mari yeuyu mari yakati ndine mari yeuyu mari yakati ndine mari yeuyu mari yakati ivo tovabvunza ndizvo here hazvisi ndepapi pamuri kurasana togadzirisa izvo uyu ndine mari yake 9 days uyu ari pakati ndine mari yake 10 days uyu handina mari yake 1 month ndakamupa uyu mari yake 1 month ndakamupa uyu ane 10 days uyu ane 9 days 9 days imari ndipatinenge takuweka ipapo kuti uya kudare ambuya akuna chamuda kuweka pano tatiya muchiziva kuti muri kuenda kunyaya yekuisa mune mari dzavo saka makatogadzirira kudaro mari yavo kuneiziva hamupuwe mukana wokuweka mari mudare asi kuti munhu anobva kudare kuno even ndikasungwa ndikanzi kuenda kupoti ndinoenda ndakagadzirira umbowo handoshandisa kupoti handiti handizonouitira ikoko ndinotoebva kunoko ndiri fully equipped kuti ndakuenda kudare handiti ndozvatoda kuti tizive kuti kana tichikubatsirai chinongoitira chete kuti kana makuparadzana vanhu paradzanai zvakadii zvakanaka ipapo nanisati ndaivika kuti tinobudisa mari maimupa mari pamwedzi ndamupa $80 pamwedzi 80 divided by chi vaishanda mazuva mangani pamwedzi vaishanda 30 days 30 days vachizoenda zvavo kumaofu kwavaienda chidivhaidhai 80 by 30 kuti muwane mari yaishandirwa nemunhu pazuva muchiti times number yemadays ndizvo here vasikana $250 kureva kuti kana iri $250 uyu ane 25 days uyu ane $25 kusiyo chitindo chedu tamiroti chabuda zvakanaka chitindo chacho tetino 25 haisvike kaino alright nzwaika vatsanangurirei vana vakatanga kubatwa musuwani kwamuri musati mamutsana toda kuti mutiudze twakatanga basa musi wakati kusvika musi wakati uyu takataura naye musi wa5 akazokutanga kunga kumusi wa5 chii nhasi date ndi 5 June 5 June alright 5 June ndopaitouya ari murodi munhu paanongosumuka kumba kwake kachiuya akuuya kuinterview yekuzobika haana kufeila kainterview akabva angosvika aitanga kubika ka vakatosvika vakatanga zoronga so ndinga kuti 5 June handiti musi wa5 ndo vaiti ndingado vakasiya basa rini vakasiya musi wa18 August 18 July 18 July kan 18 July ndo pavasiya saka vana kushanda mwedzi kana mukadaro vakashanda kubva musi wa5 zvisvika musi wa18 August ndipo vakashanda 18 July ava tichitaura ava vese ndipo vakasiya ava vari vese vatanga muna June
vatanga muna June. Totika pa muna June toenda mwezi upi? Uyu akatenga na 18 June. Ndizvozvo July akatanga basa musi wa4 akauya musi wa5 akasiya basa musi wa 18 July ndobva wakaenda agasana kusvika Twai manje toda kuweka mezi kubva musi wa 5 June. 5 June Kusvika musi wa 5 July mwedzi wapera. exactly 5 June to 5 July 5 July mwedzi kunosvika pana 18 pane 13 days ndo extra days idzi handiti ndizvo makamubhadhara here pei yake yekutanga ndeupiwa makapuwa here mari yekuhora mari yenyu $80 yakakwana umwe mwedzi wapera handina chandada kutaura kuti ini ndakabva kubasa kumusha musi wa3 ndikavata mukwekwe ndikazoforera musi wa5 ndo pandakatanga basa asi kuramba izvozvo 5 to 5 July 1 month 25 July ndo patakabva tikakabva kuti manje nhasi hatina mari tikati atodzoka musi wa30 ndobva tazodzoka musi wa30 musi wa 25 ndowapakabva July ndo musi watakabva right kubva musi wa 5 ningi saka kuti mune ma 20 days ndosandaichi ndakashanda mwedzi wa9 20 days ivo vakuzva 13 imi kuzva 20 kurova kuti pane 7 days dzirapa idzi ndodzatoda kugovana idzi kana ndakuita zvinhu zvangu uyu ndiwana chindine 9 days akatanga basa mwedzi haana kutombohora mwari yemwedzi kako mwedzi wake akatohora weakamupa akatanga musi wa 9 June 21 days toti 9 to 9 sorry saka 9 days ndo dzakazosara dziri kunze ndizvozvo uzvinzwa hatisi kuzviwa izvo ndati pandakauya ndichitaura nyaya yemari vane zvavatonipindura havana kundipa taurai kudare havana kukubhadhara mari yako yemwedzi wacho vakati zvokwai ndiri kutozvigwarira muti mari toiwani takatoya tiitese inzwa ikavasakanaka kudzaidzwi rako kuitira vese vanhu ndiri kukunzwa nyaya yangu iri pekuti handidi kutamisirwa time handiti mapawa kana munhu akakushandisai mwedzi ukapera akakubhadharai pei dzenyu ndozvandiri kuda chete uyo akatanga basa musi wa 5 handiti akazosiya musi wa 18 according to statement yamaya kureva kuti ane 13 days extra mwedzi akabhadharwa handiti auna kuti wapuwa pei ndizvira mushandi wangu wewitness futi anga aripo uyu dhoni ndosaka ndakauya naye musi wa 30 iwo shamari iwo kwekutanga iwo hamuna kubvira makapuwa mari dzenyu dzemapei namaya patakaenda havana mbotipa mari uye anga asipo makazodzoka musi wa 30 musi wa 30 ati ndiona anga aripo makadzoka ndandiri panze wanga usipo panyaya dzemari wanga usipo anga aripo nai vasikana muri kureva here kuti muri kureva saka muri kureva kuti hamuna kana zuva ramakabhadharwa kabana naitete so ndandishandi nemakuhwa manje endai kuleba ndanda kubatsirai handichada endai kuministry of labor endai kuleba kwadongo mukasvika mukadoma mukabva nekuno kumarobots ekunhingi padairy board paya mukapinda nerodhi iyoyo mosvika pamarobots aya mapfupa arapa pamasasa garage mobva ipapo pane marobots ari mudenga iwayo mobva matenda kuride makunanga pana mujita pane patown house yekadoma pane post office apa handiti masvika ipapo toda kuenda paoffice yeministry of labor ipapo ndo vanoita izvizvi
isusu tinobatsiridza chete kuvanhu vari kutaurana chokwadi. Hakuna munhu angaemploye munhu basa mwedzi wopera orega kupa mari